chiro wakaromba sekuru tacho vanoona kubata kupisa vanogona hama uyai muzopona uya kumeporini kwatinanganiko munada sonokofunza ndepapi hatingoshaikwa sekuru vanoisonongura akaromba nekuda kwesirivha sekuru vanozvisonongura rechidhoma vanoda kusarenda sekuru vanoisonongura apa nhasi muzukuru wangu uyo ase mazuva anaya. Tiri kuona paine chenji sekuru. Wakadi hako mukomana? Ndinosimba munosimba sekuru. Uri sei kumba kunobviwa muzukuru ndinofara hangu ini? Aya kumba kuri nani zvako. Apa mangwara pasoya kuti watatize tatero utapata chito. Hanzi zvino mushonga wandakaudza vazukuru vangu kuti vakupe kuti unoita zvakati wakaushandisa here wakawana chenji? Ya ndakaushandisa nemazvo sekuru wakonga kamaita ndakachaya zvakandibatsira kubva ipapo problem yandaisanangura yakuti ndiri kuremerwa munhingiri ndakanzosongera kusununguka muhana mangu pari zvino kana even hope dzinotyisa dzedziya handisisina hope dzinotyisa. Hanzi hope dzedze uchinzwa voice richitaura kuti ndikuda ropa uchiri kudzirota here? Aiwa ndichasangana nadzo. Hanzi ropa raitaurwa uri kuzviziva here kuti ropa raitaurwa ranga risiri rako kati rababa wako ranga riri ropa raidiwa ramai vako ivere? Handisina ruzivo nazvo. Ndo zvauri kutodzwa nasekuru kuti voice repa wainzwa izwi richitaura kuti riri kuda ropa hazviri kuti ropa rako kati rababa wako ndiramai vako raidiwa. Hanzi mashoko andiri kutaura ari kupinda munzeve dzenyu here? Newe muzukuru wangu baba vacho kana wangoine mashoko nemubvunzo wakasununguka hako kutaura nasekuru, sekuru havana mashoko nemi chavari kuda kwamuri kusimbisa mukomana, kupodza mukomana, saka mashoko havana nhoronde nemi. Imi kana makasununguka muine kumwe kuvhunza sununguka henyu kuti mutaure nasekuru. Notenda maita basa sekuru. Ndakagara ndataura kuti kubva pakutanga mwoyo wangu wakangoti zvinhu zvangu zvinoperera pano. Handina kuziva kuti pavaiombera dare nezuro ndakatoti wakuombera dare rewatsunga inga ndiwo mai wangu, saka zvaitopotera kuti ndinourapirwa mwana pana mai wangu. Saka ini ndakaberekwa nemutsunga ndo chimwe chinhu chandiri kutenda ichocho. Zvinokudza muzukuru ndo zvazvinoita ukama unonhuhwira. Saka zvimwe zvacho sekuru ndezvekuti handingatauri kuti kumwana ndaona chenji, pane zvenge zviripo kana kumuti yeye handei ayo haana kuita navo, haana kunetsa sezvaaita. Tochidzokera futi pakuti inini wachona ndikati mabasa angu anobata nemaoko ndinawana, asi mari dzachona hadzitambanuki. Ndo pane dare rangu konkazi. Uyu murandakadzi. Pamusoro isekuru. Ndini chekutanga ndoda kutenda sekutazvo zvakanyanya. Tofunga ndinofollowa channel yenyu. Ndakaona nyaya dzibva dzana Mwale
dzana Antonio dzakawanda zvizhinji dzandakaona muchibatsira vanhu. Saka inini kuya kwatakaita panapa ndine kutenda kuti mwana wangu ari kunosunungurwa mudarere kwasekuru Tasvo. Saka pamatsaura sekuru muchitaura kuti mwana kujoina kwanga akaita anga achida kuuraya mai vake andipikise sekuru nekuti ndakanga ndiri munhu anga ari kurwara tofunga iye anozvisiva. Ndakarwara kumashure apa zvokuti ndaitiri ndikatanga kuti makumbo airwadza kubva apa achidzika kudai. Ndikaita dambudziko remudumbu maipisa zvakanyanya nanhasi mudumbu imomo muchine problem asi maanani. Mudumbu mairwadza zvokuti manhero aindidikitira. Ndichipedza izvozvo ndakaita kunge munhu aita breast cancer zvokuti ndakatambudzika zvokuti kana hama dzangu vaitozva ndichitongonorapwa ndichiti maybe ndaane cancer. Saka ndine kutenda kwokuti zvandauya mukati medare rasekuru Tasvo zvese zviri kundinetsa matambudziko angu achasunungurwa pano. Ndichabva ndichifara zvose zvapera mwana wangu apora inini ndapora. Ndine kutenda sekuru Tasvo nedare renyu. Matendo azukuru nekutaura zvikumoyo kwenyu nekusununguka nekuti sekuru anoshanda nevanhu zvavanoda imimi vazukuru andizvi kana maine murwere vanenge vachida kuti muvaudze condition zvairi kuti vachitanga haasi kukwanisa kufamba here ari kuita sei vachizowanawo machenji. Saka machenji iwayo vanenge vachida kuti vamanzwe kubva kwamuri imimi varidze murwere. Saka zvatendwa nasekuru. Ko iwewo muzukuru mukomana ndapiwo mashoko aungade kutaurawo. Nangoda kuwedzera pakutenda pamashoko anga achitaurwa namai kuti kozi pakutanga ndaisateerera ndakangotora sedamba asi pandakauya ndakaona kubatsirika ende zvinoda kutenda kozi ndine kubatsirika ndine chinji. Ndinotenda kuna sekuru Tasvo kuti sekuru murambe muchiita basa rakanaka kudaro. Wangoine stress dzako wakatya kuti ndoda unowedzerwa dzimwe stress asi waakusununguka kuchiona kuti zvangu zvakandiremera zvezve zvaakusununguka mandiri. Muzukuru Robert une mashoko wangade kutaurawo here kune vazukuru? Ini ndatoda kunzwa kuna mukoma webvisa kuti kune vechidiki vezera renyu vangade kutsvaga mari nzira yamakanga mapinda nayo. Advice yamangava kuti chii nekutambura kwamazoita asi pekutanga pamaitaura nyaya idzi kana kuti pamaironga nyaya idzi maiona bhegi remari. Bhegi iroro rinozobuda rakazoya rava bhegi rematambudziko. Munoda kuti chii kuna vamwe vapana vechiti izvo ndikakupa iPhone yangu pandoni vamwe vari kutoti munoziva sekuru vanoromba izvezvi hatisi vanoti mwakatotumira zvakanzi nezuro chaizvo ndachiuya kuno zvakanzi mukoma munoziva munhu anoitisa instant money. Handiti mumwe akatondifonera nezuro akati ndiri kuSouth Africa ndiri kuda sekuru vanorombesa. Ndakatoti unoziva here kuti kurombesa kunozoda ropa rehama. Akati ndotoni hama yandoda kutouraya kudhara baba munini wangu. Ipo bana apa zviso zvekunyeba ndogona kutopa ubereki zvinozoita kuti pane manhamba evanhu. Saka ukazona manhamba yaanozopedzera ava kumaoko asiriwo. Munun'una zvendakataura naye mumwe ari kuguruve kwana sekuru. Ndoda kuromba, unoda kuromba izvi izvi zvine ropa revanhu. Unoda kuuraya zvikadzi amai vangu. Ndakagadzirira. Ona ndakatogadzirira amai vangu izvozvi mukangoti ndiuye kuna sekuru. Ndopandaita sei? Ndopandapfudza amai vangu. Saka ndoti iwewe advice yangu abe kuvanhu vava vari kuuya kwandiri vachitsvaga mari dzakaita saidzodzo unovati chii? Ni mashoko mashomani ndakasimudzana nawo nekuchenjedzana nawo tione raramo yakanaka. Simba ndakanzwisa kuti mukaka rinosimwa ashanda nhasi mangwana anopera. Kuda nzira yekudimbura kunogona kuzodhura chakachipanzi chinodhura futi. Tinochiwa zviri kunze tisina kuziva zviri mukati. Ndakanzwisa kuti life yatakamhanyira ndeyekuda penjeni usina kushanda. Saka yambiro ndeyekuti tigone kudzidziswa kuti tishande kuti zvinoshandwa sei. Saka zivo first yekuti chakanaka chinobva chinoshandwa sei. Kuti tichiwana nzira dzatingafamba nadzo ndidzo dzatingatoona. Kuti tochiwa mangwana ndakutotsvaga munhu kuti ndofuma ndine mari idambudziko
reupenyu hwese ende dambudziko hariremerei wewe muridzi unotorera vasina mhaka vasina mhosva. Saka zvakakosha kuti umirire nguva kuti utambudzike uchinzi hauna woshoreka zvako pakuoneka nemeso, asi uchishingaira kutsvaga zivo yekuti first ndingachiwana sei chakanaka kuyemura hakuna kushata, asi kuchiva wotsvaga nzira dzaungaita kuti uwe faster kupfuura iye waona nacho usikuziva kuti akabva maybe ane kana 30 years kuti asvike ipapo. Iwo hauna kana history yepo watomushanda uchiri kuti uchengetwa. Saka ndakazviona kuti handisati kana kune kwandaenda neupenyu. Ndakarerwa ndofanira kutarisa kwandakabva kuti vanhu vakandirera vakandireisa sei. Ndotarisa kuti inini kuyaruka kwandakaita zvinhu zvandiri kuchiwa ndozvakatiyarutsa here kana kuti ndoziva kuti zvakashandwa sei. Saka izvozvo ndingangokurudzira navo kuti ngatisamhanyira zvatisingazive kuti zvakauya sei, ngatitsvake zive kuti zvinowanwa sei. Ngatenda munun'una mashoko chaivo anosvika pamwoyo. Kuvabereki vako unoda kuti uchii nekuti ndiwe nedambudziko rako wazvovasvitsawo mudare rasekuru Tasvo pazuva ranhasi? Vabereki vangu shoko vandisingakone kurudo rwacho vandoda kuti ndiedze kutsanangura namashoko andingakwanisa kuripedza kuridudza nekuti kubva pauchechi vaindipfumbamira ndisati ndakugona kutaura waiziva chiri kurwadza. Ipapapa kukwira nekudzika ndichingotaura ndichingochema pamba ndaichemera muduru ndatokura wani kuzondoramba ndongovaudza kuti handina mari, ndashayirwa mari yerenti, ndashaya mari yerenti, ndagara handina basa, but still ndaingoenda kwavari vachinditambira. Kusvika ipapapa ndangova munhu wekuti handichasheya kwavari because ndakusvika kungovaremedza kuti munhu afanira kunge ane mukadzi eji angu watoo nemhuri yakuenda kuchikoro. Saka ndangoita zvokuti arege ndichimbonozama kunogarawo kure kuti ndingotsvagawo zvimwe zvandingaita. Saka ndoda kuvatenda nekungondipfumbamira misi nenguva nekumira neni pamatambudziko pakundidzoredza nepakundiendesa munzira ine chiedza. Ndinotenda naizvozvo zvikuru kuti varambe vane rudo rwuru. Daina kunokopa zvinhu zvachona kubva kuvanhu nekuti ndiri kutoona nenzira dzavari kundifambisa. Amai nababa webvisa maanzwa mashoko kubva kumwana. Pane pamuda kuwedzera here tichidzokera kuna sekuru? Handisisina nemufaro nekungotenda chete. Handina chekutaura. Ndotenda baba webvisa. Inini ndiri kungoti sekutaura kwaita mwana kuti ngatiregerei kumhanyirira makumbo kuzvimba. Nguva inokwana. Tikamhanyirira kuti dai tapfuma Mwari kana asati akupa tione zvichibuda zvakanaka. Nguva inokwana, musikavanhu ariko, zvichaita tinongofanirwa kufamba nenguva. Uye ndiri kukurudzira vechidiki kunyanya kuti ngavaregerawo kumhanya, nekuti munhu aikona kuona chinhu usati washanda. Tanga washanda wozoona chinhu. Saka ndozvanendoda kungowedzera kuti nemwana wangu nezvandakakuitira chishingairira kuti iwewe pachako ugone kutsvaga basa kana kushamwari dzedu uchitsvagawo mabasa ekudhiraivha kana mamwe, nekuti vamwe vachona tinenge takati wakatora license asi pamwe basa iro rinenge risati rasvika unotsvagawo zvimwe zvekuita pakurarama kwako. Ndiwo mashoko anoda kuti ndingoisa kuruzhinji. Tinotenda. Regai tidzosere kuna sekuru vaPete dare renyu. Apa ndakangana apa ndakatarisa nawo yenyu yakaita amai mbona pilipa nemusanzisi zvinja kuna kuuraya. hanzi amai munofanira kuenda panze panana sekuru anopa mushonga apo mopiwa mushonga wekuti murutse kubvisa uturu weurwere wanga wapinda muropa menyu waida kuuraya. Yeda panga sadziso pamwe.
ende mukomana ngarutsise zvakare since airarama ari mabasa akaipa ngarutse zvakare kuti ave munyowani. Ndo mashoko andingakwanise kutaura nemi padare ratigere kufamba naro kudai. Mekenge matiti tiuye nenini sekuru. Wile wakikala nabo akapedza mukoma akuruse ozodiwa ngolesha isana kumushonga. Zvanzi zvoni chekutanga ava kana vapiwa mushonga wokurutsa wewe kana vapedza uchiudzana sekuru kuti zvani nasekuru ndinofanira kunge ndichienda kuchikaranga opiwa mushonga weunoitiswa chikaranga kana zvapera zvekuti varutsa. Ande basi Chisununguka iri inowa zvokuti